This is my car. My car, you see a Jora Africa. Get away. Adzisiri motikari chete dzinochengetedzwa against theft and vandalism. Isu vepagomo primary school day and boarding kuchipinge tinoti uyai nevana venyu papagomo primary school kuchipinge tine nzvimbo dzevana vechikoro kubva ECDA kugumira ECDB grade 1 kugumira grade 7 vana venyu vanonga vakachengetedzeka vari mu safe hands tinoti uyai navo vazofunda vaone dzidzo yemhando yepamusoro tichange tichinyoresa vana vedu ma Cambridge exams kubva gore rinouya 2024 vachange vakunyora Cambridge exams saka tiri kuti hari uyai nevana venyu azvisi zvopi zvega akadi tine nzvimbo ye secondary pachikoro chedu sister school gutika academy pachecheche apa tine nzvimbo dzevana kubva form 1 kusvikira form 6 vana vedu vanonga vachidzidza kuti vaone mhando yedzidzo yepamusoro tichange takunyoresawo Cambridge exams pagutika academy saka tiri kuti vabereki wei musatambudzika uyai nevana venyu tine nzvimbo dzakazara muuye navo vaone dzidzo yemhando yepamusoro isu vepagomo primary day and boarding negutika academy form 1 to form 6 uyai nevana venyu vaone dzidzo yemhando yepamusoro vachiona dzidzo kubva ku Cambridge exams ndiyo dzavachange vakunyora tinoti tatenda uyai nevana.